to be killed. Tichauraiwa. And ticharuza mageneral futa akawanda vanouraiwa. Pane mageneral atori targeted akutonzi kana takadai tichavauraya. Saka isu hapana kusisiri kufa. Ani mazviziva tinoda todona naye Mnangagwa this time todona naye. Hatisimusiya. Todona naye Mnangagwa this time. Saka nyaya iripo ndeyekuti kusiya Mnangagwa achienda ku2028 before 2028 vanhu vanotsvairwa apa naye murumo. Vanhu vanotsvairwa naye apa murumo. Imhondi munhu uyu. Vanhu vakauraya vakawandisa munhu uyu. Hatitungamirirwe nemhondi. Zimbabwe haitungamirirwe nemhondi kuita vange zvonzi haina vamwe vanhu. Ruzhinji rwenyika ruchitambudzika kudai zvinosemesa. Macivil servants achikwepaira zvaari kuita izvo pasina mari. Kana ukatarisa bhutsu yemupurisa chaiye anopfeka so unatsoona kuti akomanaka tiri kutongwa nemunhu asiriye. Ukatarisa bhutsu chaiye musoja anopfeka so unatsoona kuti kutonga nemunhu asiriye. Kutonga nyika kusvika masoja akuenda unogariswa pakadoma nepovho achireruswa kudaro masoja anofanira kunge achirespectwa. Masoja vanofanira kunge vanhu vaive vakatorongeka ndo vanhu vasingabvumirwe kuwanika vachitambudzika kusvikira vachitukirirwa nyaya dzerendi nemalandlord. Mwana womusoja anodzorwa kuchikoro unzi haana kubhadhara school fees anoiwana kupe mari school fees yekubhadharira mwana. Then you expect kuti tofodha maoko. Ona musoja ari kwepa kana even uniform yacho ndeya kare yanzwa nekuwachwa. Varume, you don't know where you are going with this country. Enda zvako unozorora wakundika Mnangagwa. Hapana munhu aunopusisa kuuya pachivhitivhiti uchitaura zvinhu zvisina nebasa zvokuti ina handidi. Iwe uchidedza vanhu kupick up farm uchivapa maorders kuti itai zvakati. We know everything. Saka hapana munhu anopusiswa naMnangagwa nenyaya yekuti hanzi handisi kuda. I'm a constitutionalist. Haazi constitutionalist munhu. Haasi constitutionalist. Ende imwe nyaya haisi constitutionally yekunzi nyaya dze2030. Nyaya yedu isu pamwe patakatonanga ndepekutoti iwe wakundika chienda izvozvi. Enda izvozvi hatisi kukuda. Zva2028 kure ikoko tototi resign in days. We are expecting kuti uchauya uchiita live uchitaura kuti vakomana ndakuenda or else tikupinda mastreet soon. And we are mobilizing. We are not scared of you. We are mobilizing all over Zimbabwe. We are coming in the street and we are coming to your house. Avo vanhu vari kufonerana nokusichirwa vachivataurira zvisane basa rese. Your days are numbered, I'm telling you. Whoever you are in authority or not, you must now know